Iniwo ndiri mwana wenyu, ndinoda kuti mundinzwe. Mwari vakunzwe, Mwari vanokunzwa. Vakawanda vanhu vakapinda napamupata, vakapinda napamadambudziko, asi munamato wanamatwa. Taitaura rimwe zuva tiri panapa tichitaura kuti Jakobho life yake aingokoromora koromora nekuti zita rake rinoreva kuti munyengeri kana kuti kuruku. Saka ndo basa raaiita uko akasiya anyengedza mukoma nababa kwaakabva uko nobva asiya nobva abva achitiza haubva uchitiza kana zvinhu zvakanaka saka anga ari pakati nepakati kwaari kuenda akamirirwa neminondo kwaari kubva labhani ari kupenga zvekuti du kuti hauna kundioneka plus wakaba chimwari changu Takabva zvedu kumba but kune vari kupenga vari kupenga zvakavoma. Muranda waMwari anozoti anyasona kuti hapana kwandiri kuenda. Ambotuma vanhu kuti endai munoona kuti mukoma wangu akanyevenuka zvakadii. Zvikanzi ane varume 400 vakatrenwa zvakasimba kuti vabaye mhuri yako newe nevaranda vako nepfuma yako. Ndinofara yes Jacob achinamata kuti Jehovha Mwari ndakayambuka rwizi urwu Jabhoku ndisina chinhu ndiine tsvimbo bedzi ndikapfuura napaBheteri mukandipikisa mhiko kuti uchava navana vakaita sejecha regungwa Mukandiudza zvakare kuti mucha ndichabva urombo ndaive netsvimbo chete asi nhasi zvazadziswa kuti ndiri kushushumisa mombe namangamera nehwai nembudzi nemhuri. Amen. Amen. Zvino ko kana marega ndichiurayiwa nemukoma wangu, ko mhiko yamakandipikisa yekuti vana vangu vachazara, uyo achauraya nevana vangu nevazukuru vangu panapa, saka vachazara nei? Achipedza munamato wake Nobva mutumwa asangana naye nobva amushandura zita iye nobva aita mutsimba. Zvinoda mutsimba. Unoona chisaladi chichiitwawo nevamwe mbuya vachiita chisaladiwo. Iyo nyaya dzenyu idzi dzekuti nagogo vese vanopfeka mini, nagogo vese vachiri kuzvikwesha maziso, vachiri kuzvikwesha muromo. Chete zvinoita nhamo so. Muridzi wayo haamboziva kuti inhamo. Anonasa kuti mari mai mai mari. Ndozvinoita mari izvozvo. Ndozvinoita mari, mari inozviwedzera. Panyika apa hapana munhu akaipa. Munhu akanyatsogara zvakanaka anoshepwa naMwari zvakanaka zvekuti asina chaazora, asina kana chimwe, asina kana mapiritsi ekufuta ano. Kwete zvekufutiswa, zvekubhustwa nepiritsi mukadzi mukuru wemwana mairuwadzano kufutiswa kufutiswa imwe nyama zvomune dzimwe nyama dzinofamba dziri mbiri mbiri imwe yokura imwe yoita duku chikuita chirema odai waifunga waizviita chirema kumwari akakuti zvakaenzana maziso akaenzana mhino mapuri mairi akaenzana zvine imwe yofuta kudarika imwe iwe woti wakakwana hanzi ndakakwana nekuti ndine mari iva hana hazvidaro mari kana wangoita mari mwari vanokushepa wakadaro uchigeza eh? Uchidii? Uchigeza. Uchidya mari. Mwari vokushepa. Kuti kuwedzeredza. Shayi rekurasa mari yemurume iri. Roda kunamatirwa. Kuitira kuti murume angaite imwe bhajeti yemapiritsi ekufutisa munhu. Ko iye Tepe akarambwa nani? Inga kunotoone varume vanodada kuti kangu kandino Haikona kuzvinetsa. Amen. Saka tinoda kuti tidzokere pamunamato wekuti Mwari vakanzwa Jakobho. Mwari vakabura Josefa mujeri. Mwari vanobura nyakusekwa. Mwari vakasimudza marombe kubva muguruva. Ndiwo Mwari vatinoda kuti tinamate iye zvino kuti Mwari tanga tiri pano taakuenda kwataakuenda hatigoni kuenda tega. Makarangarira paJeriko mumwe murume aitonzi womutadzi achitonzi womuteresi ainzi Zakeo akwira mumuti makamuti buruka mumuti ndakunodya kumba kwake. Vanhu vakatotsamwa vakati ko vakuenda sei kumba kwemutadzi? Usanyeperwe nevanhu. Mwari vanoenda newe kumba kwako, vanoenda newe. Pane vari kuti iwewe hauendwe newe kumba nekuti wakati ukati ukati. Havazive mwoyo wavo wako iwe nhasi kuti wazviisa pamberi paMwari. Vanyadzise, sunungurwa nemusangano uno, sunungurwa nemusangano uno. Ngavazvione kuti no akasunungurwa, nekuti unosunungurwa naMwari wako. Ndiye anoziva upenyu hwako, ndiye anoziva kwawakabva. Nhasi uri mupenyu, asi vamwe vaukafunda navo nevamwe vawakafamba navo vakatozorora kare. Mwari vakakuchengeta, vachikuchengetera chikamu chino. Saka varumbidze Mwari wavo, uvanamate, uvagadzike pachigaro chavo pamusoro pemadambudziko avo. Tanamata Mwari vanzwe, ngavanzwe. Wanamata Mwari ngavakugamuchire. Ndinoda kuimba rwiyo ndinoshamiswa kwazvo. Tose tidere rwiyo irworwo tobva tasvika patinonamata.